Hello guys, madzoka futi ku YouTube channel maita basa nekudzoka. Saka nhasi video yanhasi ndichikuratidza bhutsu dzangu dzandinofarira. Although ndichidzifarira ndine zvinhu zvandisinganyatsofarire padziri. Ndakadzitenga kudzitenga ndichitoti ndodzifarira, but pandozodzipfeka unozoona kuti bhutsu idzi pane zvadzinoita zvandisingafariri. Saka ese high heels gogo, but nimwe one pair special pair flat shoe yandirongofarira ndangokuratidza iyo hangu. So yeah, please subscribe, share, comment and like this video. Video iyi inenge ichifamba so ndichareta bhutsu idzi futi kudzireta from 1 to 10, kudzimaka like out of 10. Saka kana iri 0 out of 10 roti handinyasodzifarire, kana dziri 2 out of 10 roti futi handinyasodzifarira, but kana dziri 9 or 8 out of 10 roti ndodzifarira, but iwo ndine zvinhu zvishoma zvandisinganyatsofarira. Saka ndichatanga nefirst pair yangu, mawedges aya ndoafarira singaite, ndoareta 8.5 because first of all ndofarira design yacho yakangoita, mwaona so design yacho yakanaka, but bhutsu dzakati chipe, ndakatenga mushopu yakati chipe, saka hadzinyanyi I think maybe kusarema kwadzo ndodzinoita kuti dzive comfortable. Saka maybe ndiri wrong ipapo because hadziremi, like dzinoita kunge hadzinyatsotrustike, ungoti maybe pamwe pane zvichangoitika ndichifamba. But ndonyanyisa kudzifarira because ndofarira design yacho, plus ndofarira material yesuede, plus ndofarira dzakavhurika kumberi. Chimwe futi chandisingasofarira ndechekuti dzakanyanya kurebesa. Ini ndiri munhu agara akareba, ndiri 1.7 meters, saka kutopfeka bhutsu idzi ndokwanisa kutongopinda mu 2 meters hameno, but ini ndakanyanya kurebesesa. Then yeah, saka 8.5 on those ones. Then on those ones, of course, too cute, tudiki. Chenenyo pandakatuona ndakati this one is perfect, ndichagara ndichidzipfeka, but bhutsu idzi dzinorwadza, like ungofamba mbijana dzakutorwadza, although kari kadiki kudai, amenoti sei dzichirwadza kudai. The heel is thick, but still inenge ichirwadza. Amenoti pamwe maybe nyoti yakanyanya kuenda pasi here apa, handichanyatsoziva kuti sei ichinyanya kurwadza kudaro. But ndofarira design futi, ndofarira design. Of course uchitanga kuona bhutsu unofarira design, but paunozodzipfeka uzonoti hadziri kurwadza. Saka bhutsu idzi nyoti handinyanyi kudzipfeka, munoona kuti dzakada kutoita kaunyuwani because dzinondirwadza. Saka handinyanyi kudzipfeka because dzinonyanya kurwadza, saka ndodzireta 6, although I like the design. Ndodzifarira bhutsu idzi, but like dzinorwadza, unoita ukavhero vanhu vakatokuona kufungwa maybe ugone kufamba negogo because kadiki, but kanenge kachikushupa singaite. So then ndine idzi bhutsu idzi ndinodzireta 10 because one, although ichiita kunge katsono, but bhutsu idzi dziri very comfortable, dzinofambika nadzo, and I like the design. Inoita kunge une mari, like I love the design. Ndakamboona futi vanhu vakadzipfeka bhutsu idzi dzinonyatsobuda kana vanhu vakadzipfeka. I love the design of this shoe, saka ndodzireta 10. Yeah, dzakatenga online na someone anditengera, so ndichatomboenda pawebsite ipapo nomboona kuti hakuna here dzimwe bhutsu dzakadai so online, because it's very comfortable and ndodzipfeka pa special occasion. Saka dzakaita pfinzinyuwana, handinyanyi kudzipfeka because ndodzikweshesa. Okay, so that's a 10. Then this one, okay, saka pandikapinda mushop, this one ndakachiva color. This color icolor isinganyanya kuwanika kune vanhu vese, but ndakatenga ndisinganyatso, ndichifunga kuti ndiri munhu anonyatsogona kufamba negogo, but pandakazonyatsoenda kumba ndakatozoona kuti bhutsu idzi dzinorwadza, plus handinyatsodzikwani, dzine dzakabata kuti dziri kurwadza, dzakabata kuti hazvimude. Saka ndaida kutonodzidzosera
but nguva dzandaida inonodzosera ndakashaya receipt. Ndakatozoona receipt 1 month yacho yekuti ndidzosere bhutsu yatokwana, saka ndazokwanisa kudzidzosera. Saka ndichamboona kuti maybe mhene kuti munhu unondagombosei, but ndichambotraya kudzipfeka ndoona kuti dzingafambike nadzo here, but pandongodzipfeka panopamba hazitombofambike nadzo. But anyway, maybe ndokwanisa kuzozitengesa or kupa someone amema. But I love the color, I love mabhutsu futi dzine matips kudai, so yeah, I love it. So ndaona kuti idza dzikukwana, ndakadzokera futi kushop ikoko. So this shop is called Novo. Novo inotengesa bhutsu dzakanaka zisingaite. So ndakati kana ndingashaipe bhutsu dzakadai so, because ndakabvira kare ndichidzichiva bhutsu dzakadai so. Saka ndakabva ndaenda notenga this color, and iri comfortable, inokwana zviripo. Ndakatodzipfeka futi kawana, I think, yeah. But pandakadzipfeka futi ipapo dzairwadza futi, dzaisafambika nadzo, ndandakutoita confusion. Saka izvezvi dzakutoitonge dzakasakara because ndaingodzidamaja pandaifamba nadzo ipapo. Then apa pacho futi pane zvimamarks kuti zvandakazvidamaja nazvo. Saka ya kuti dzese dziri 2 dzinorwadza guys, and I would rate them, I would say F, because at least idzo dzinenge dzinombodzipfekawo mbijana, but this ones I feel like andimbofenda kadzipfeka pozonyanya, but this one I would try to practice kuti ndiyasonoti dzinyasorwadza here kana kuti maybe zvezvi muimagination yangu. Saka idzodzo dziri 2 dzese dzinodzireta 6 foot, yeah. Nangodzipfeka futi kawana, I think dzimwe china mbijana. Then izvezvi ndapinda last pair yangu. So this one is my favorite shoe. Yes, I love this shoe. It's from Forever New. Forever New, I think iri kuno Australia. I think, I mean, maybe kana international, but I think kana maybe munomujani yazoziva. Ndofarira bhutsu idzi dziri very comfortable. Ndesystem yekuchengeta maprice inini hamino kana achizviita kuti handitomboswera kubvisa mastika esai. So yeah, bhutsu dzinodzifarira plus ndodzandonyanya futi kupfeka because ndofila kunge although ndaida kudzisa paspecial, but pana imwe bhutsu yandakakwanisa kuisa paspecial, ndaifunga kuti pane dzandaida kuzoshandisa, dzimwe dzandaida ndichadzishandisa more then ndinodzisa paspecial, but manje ndangone 1 special. Idzi ndaida kudzisa paspecial, but ndodzega dzinotofambika nadzo idzo dzidzi, plus ndofarira color yacho black inopfekeka kakawanda vanhu havazonyanya. I think chinozongobatisa kuti uone kuti kunyanya kudzipfeka idesign, but vanhu havazonyanya kuzviona stereke kuti uramba uchidzokudza bhutsu 1 kakawanda. So iyi ndo yandanyanya kupfekesa, and inongondiitira kunge business women like. Iri very comfortable, hadzinyanya kurwadza, plus ine futi material yange ndambotaura kuti ndoifarira singaite material yeswedi. So yeah, these are my favorite. Ndodzireta 10. Saka idzi dziri 2 ndodzazvinoreta 10. Kana zvinotisa ndofarira bhutsu dzine point. Chero idzodzo futi dzakavhurika apa ndodzifarira, but ndakutya manje because maybe dzingarwadze futi ndikatenga futi dzakavhurika. So anyway, I hope you guys enjoyed this video. Never request kuti tsungi we want something to do with fashion. I hope kuti ndaku satisfy and ndichaita futi imwe video yakadai so, but iyoni ndichita zvehembe, but hembe inoti boy, but ndichatry kutsvaga hembe dziri unique dzakasiyana nedzimwe kuti say ndikwanise kukuratidzai. So yeah, I hope you guys enjoyed this video. Please subscribe, share and like. Subscribe, share, like, comment, yes. Moshia. So ndokone pa video yacho inotevera ye evhiki rinouya. So guys, thank you so much and see you.
see you next week. Bye.